Comic elder paakapuwa $150,000 by Sir Wicknel. Vanhu vakawanda vaimudzira business ideas. Ende vamwe vanhu ndo vaimudzira kunhu kwekutenga imba. But comic elder delivered a move so clever, it immediately ashamed our doubts towards him. Maria tanga ushanda kumana. Zvinhu zvakashandiswa kana zvinhu zvakaitwa na comic elder nemari iyi zvichakuvhundutsai. And also, we'll be swimming around the controversy regarding musikana wa comic elder since vakawanda mesa mumuzivi. Saka this video was made for you. Hasta TV. Hasta TV ndofunga iwe pandochisa pando ndofunga. Kana mchirurangarira pane raimbonzi naPassion Java igore regonzo. But this year tongoriti igore remota. Kana tisingadi kuti igore remota tinoti igore racomic elder, because this year comic elder avhura hombe. This year yaitonge yakagadzirwa comic elder. New year resolution anga akaita comic elder kana ifunga kuti achatenga imwe mota yechi3 kana chichi zvakatozoya zviri times 4. Hamino mwari wacomic elder waanonamata muhombe kwete zvekunyepa. Ngatimboona tisatapinda munyaya yeimba yakatengwa nacomic elder, because ndozoti ndozvimwe news dzanga muchivinga panapa pavideo. Ngatimboona recently zvimwe zvinhu zvaakaita. Comic elder bought 2 cars for his members, Black and Sosora. Akatenga mota 2 for his members. This was just a heart-warming moment kuona comic elder achita zvinhu zvakanaka kudai so kutengera vanhu vanoita nawo. Anyasotaridza kuti apa akashandisa mwoyo wakanaka. But tisati tambotarisa futi zvemota dzaakatariswa, ngatimboona zvinhu zvakamboposta DJ Sparks comic elder asati atengera vana Sosora mota. Ngatimboona. Ndiboza apa ndati $50. Yatopera. Izoti Ukuri $50. Bani chiripo. Patsimira. Ukuri $50. I know how to read out. They are so strict when it comes to money, but I think it's underrated. No, for 50, I thought we would have 50k. So, that to show me that wakawapa ma 50-50. Maya abanye yangu ripo ndingoti wanongoti komikyo yafanira zvandana mari yake. Ndiye anoziya ukama wake natanaka Sosora na Dhanigirigo ndo anoziya kwakabva, ndiye anoziya kukosha kwawo kwakaita pasheti kuti anowasa kuape boss kada kuti munhu wakaita naye. Yeah, this was a good point coming from DJ Sparks. Zvainyasomeka sense kuti comic elder aifanira kuitira vanhu vanoita nawo zvimwe zvinhu, because vanhu vakamubatsira pasinewo ivo hapana paizoita kuti maskits ake anakidza, because pamaskits paipa ane different characters ndoita kuti zvinakidziwo. Comic elder ake is naturally funny. Tikambogadzira video about him tichita anongosedza chero asina chinhu chaataura, but iyi yanga itori point, because pakatomboreizewo imwe point kuchinzi comic elder ngaambopa vanhu vese vaakaita nawo ma1000 years semunhu ane mazimari akawanda. But comic elder akabva azotengerawo ana Sosora ndo vanhu vaimushuta, akabva watengera zvinhu zviri over 1000. Mota yaakatengera dzodhura. Mota idzi takanyatsodzitatisa dzotangera pa8,000, 9,000, 10,000 zvakadaro ndo maprice adzo mota dzaakatengera. Saka pa comic elder akanyatsokushandisawo brain nekunyatsotaridza kuti ane mwoyo wakanaka, hana kukanganwa vanhu vakabva nawo, because danga akakanganwa munhu uyo akamushuta skit rake rakapisa riya kuriska paizoita mashoko. Saka ngatimboona futi zvakanyora comic elder paakavatengera mota. Timboona. Yes, comic elder akanyora kuti my brothers Sosora and Black, thank you from the bottom of my heart. You stood by me through the difficult times even when things were tough, but your loyalty, support and true friendship kept me going. I will never forget how you stayed by my side. Thank you for being real brothers. God bless you always. Honai kuti post iri rakaita 23,000 likes including me. Neno ndakalike ane muzwe. Raita 23,000 zvaita roti vanhu vari kunakidzwa like hey comments akaisa pa post iri vanhu vaita dzoti ya vari kunakidzwa. But ngatimbopinda manje panyaya yacomic elder, yemba yacomic elder manje. Comic elder akatenga imba yakaita sei. Tisati tapinda panyaya iyoyo toda ngokurangariridza kuti kana uri munyowani kana uri munyowani panapa pa Hasta TV, I highly encourage you to subscribe on this YouTube channel, because this is the best channel in Zimbabwe. Ndo inonyatso kutaridza quality, mungona quality ona iko ndakuzvirwa dundundu.
Oh guys, ndanchingotaura chete kuti musakanganwa subscribe pana Hasta TV kana manakidzwa neinformation anenge ndichikupai ndichidini. Ende kana pane zvinhu zvauda kukomenda pamusoro pezvinhu zvaukuona kana information yaukuwana pana pavideo, komentai. Tisu tega channel inoreplya macomments ese, tinoreplya every comment, we reply to every comment. Tochipinda panyaya iyi, takambonzwa pane roma yakafamba kuchinzi comic elder akatengera vabereki vake imba. Nyaya iyi ndeyechokwadi kana kuti ndeyenhema? Inini makandibvunza saHasta TV, in my own opinion, my own honest opinion, I think comic elder asati atengera vabereki vake imba. Handisi kuti ndikomushora kana kuti ndikuita sei. Chimbonzwa hai, kwete kuti munhu ozongotora pati. Dei comic elder akatengera vabereki vake imba, hapana paita dzoposta, because iye anogara achimboposta namama wake vachitamba vese music vachidi, saka hapana paaizongorega kupostawo zvinhu zvakadai. Zvinhu zvakanaka, zvezviri very important kutengera vabereki kwakanaka. But kana anga akatengawo asina kupostawo zvakanakawo, because vabereki vakakosha, ndo vanoita kuti uve panyika, ndo vakaita kuti uve panyika, mai vake nababa wake. Ende baba wake haani makamuona, ndo vakamuperekedza kunotora mota ya GD6 yakapiwa State House. Saka tiri panyaya iyi zvakaita kuti nyaya ifambe kuti comic elder atengera vabereki vake imba. Inini I personally think kuti inyaya yandofunga yakalika. Maybe comic elder ari kuzviplana kuti ovatengera kupi, kana kuti comic elder izvezvi ari kutovakira vabereki vake imba, kutaura kwandikuita izvezvi. Ndizvo zvandikufunga kuti comic elder ndofunga kutovakira underground, haasi kuda kuti angotenga yagara yakavaka kare. Nokuti comic elder pane skitira akatomboita achiita mafanisi achiti kwanza imba dzakagarwa kare dzotyisa kuti kodzine zvidhobha nechichi. Maybe ari kutovaka izvezvi kutaura kwandikuita, but comic elder hapana paangatadzira kuitira vabereki vake zvihombe. Iye akatomboti showcase kuti akatoita zvihombe kutengera vanhu vanoacta nawo mota. Saka vabereki vake izvezvi ndofunga vakuitirwa zvidhafu chaizvo. But in this video futi ngatimboona kuti dei comic elder akatenga imba ye 150,000 sokuti danga sinotengera vamwe vanhu ava mota kana kuita sei, aitenga imba yakaita sei. Ngatimboiona izvezvo. Saka iyi yamuri kuona pascreen ndo imba yaitengwa na comic elder ne 150,000, kuchinzi 150,000 akaita dedicate to kutenga imba chete. This is what a $150,000 house may look like. Ndo zvainenge yakaita izvo. Mukunyasoona mastaircase acho nemazibig window, munyasoona kuti izvi zvazvempinga. In other words, tikura kuti comic elder hampinga. Anomuona kuti munhu aiafoda kutenga imba iyi yese asina mari yaashandisa. Ndo level ratowana comic elder, kutaura kwandikuita izvozvo. Atova munhu guys, this is so impressive kuti comic elder makanyatsotarisa. Pane documentary andakambogadzira pamusoro pake nichitaura kuti comic elder akatanga sei, ende aitomborambidzwawo kuita zvemaskits achinzi enderani kumberi nechikoro. But honai kuti pazvamusvika zvinhu izvi zvinongotidzidzisa kuti kana pane dream kana mawishes aunawo kana towards basa rako, ramba wakashingirira, because honai kuti comic elder munhu akutoafoda imba yakaita seiyi. Zvinhu zvoshamisa kuti munhu wemaskits muno muZimbabwe, hari maskits ekuNigeria, maskit maker timaona achitenga dzimba dzakadai, but munomu dzimba dzakadai dzonetsa, vashoma, dzinorohwa nehigh class people vaiva anomuona. Ende imba iyi location yacho inenge iri kunhu kunodhura. Asi akada futi iye $150,000 iri kuGhetto, anorohwa rimwe zimashoni rakatosimba. Mukutoona iri ratogara rakaita kunge zimashoni. Tiri panyaya yeimba ipapo, pane umwe munhu futi akaofa kutengera comic elder imba. Saka ndo video ratoda mboti timboona izvezvo. Ufanirwa kunge aine pekuzopaka mota yake, but takumbirawo pane vazoya forward vakati sezvo zvinhu zviri kuitwa napresident, tinoda kusapota president. Tina baba vedu vatungwarara vazvipira vakati no the excellence nezvamaita, ndakuchimhanya ndomutsvagirawo pekuti agare aone pekugara. Saka toda guys, munhu ataurwa apa munhu muhombe, kwete zvokunyepa. Tungwarara, Mr. Tungwarara vahombe guys. Mozoti mwana wavo musikana wayo ndo muridzi weTap and Go. Musikana wayo asati asvika kana 19 years, but atova muridzi weTap and Go. Tap and Go hazi kambani zihomberere, handitozivi hangu network yavo because handisandanyanya researcha, but family vahombe guys. Mana ane link natino mungondisotirawo kuti Hasta TV wants to talk with you. Todangoita video test. Saka guys ane link naye mungondidzo. Vanhu vahomba ava. Tiri panyaya, speaking of ladies, ngatimbotaura pamusoro
musikana wacomic elder. But tisati taura pamusoro pemusikana wacomic elder, ngatimboona zvinhu zvakambotaura comic elder regarding vasikana ari kwaDJ Ola. I'm in a relationship with I'm in a relationship. So I thought maybe I can just hook you up, guys. Oh, kuti motisanganisa. Ega. Manje ndinonetsa mu relationship. Unonetsa nenyaya yeyo. Nokunosungirira. Saka Why? Siya mwana wanagara risi. Unosungirira be. Ndonetsa. Comic elder wahombe manje. Alright, ngatimbopinda panyedzo dzevasikana. Makavhura TikTok pane vasikana vakawanda vari kuzviti ndo my comic elder. But pane musikana akaita caught my attention. Pane musikana akatonyora hembe yake kutoti kwanzi azviti chiko, azviti my elder, anyora t-shirt yake kuti my elder. Musikana uyu aizviti musikana wacomic elder. Saka ndakava so much interested kuti se comic elder asati ambomposta musikana uyu, kana pastatus comic elder asati ambomposta chiro pandakada kuzombotarisisa. Pandatarisisa kudaro ndakabva ndaona kuti uyu haasi musikana wacomic elder. Musazoti henyu musikana uyu menoti ndakamuvengere kana ndoita sei, nekuti pane rimwe vhidhiyo randakambosenderwa vachitonge vari kukisana nacomic elder. Let me make things clear. Video iri was AI generated. This video was AI generated. Nonyatsoonekwa. This is a pathetic act of desperation yakaitwa nemusikana uyu kuti ozviisira AI achikisana nacomic elder. Like guys, come on. Vasikana vari desperate for fame and money. Mari yakashata. But muno musvinu, but kuti futi nemuti muno musvinu handinzwisisi, because musikana uyu mapicture ake ese kusara kwepicture 1 chete ese ari akamagadzira neAI. Saka ndenda kufunga kuti akainienza beauty neAI, kuti mafilter akushandisa ndeyekuAI. And video iroro ndoramukuona pascreen. Zvinhu zvikunyatsotaridza kuti zvakagadzirwa neAI. But pavasikana ava manje vese ava, iyi nyaya ngatimboisiya haina basa yemarelationship yevanhu. Anokwanzi ibvai pazvinhu zvevanhu. Ngatimboisiya. But pavasikana vese kana vakamboita nacomic elder, kana vakambobudiswa chinzi musikana wacomic elder, uyu ndomufariro yakabuda nacomic elder, vanonyatsotaridza kuti combination yavo yakapenga. Because takamboona futi skit revalentine comic elder achimutengera mota. Manitengera mota. Ndakutengera mota yepi Valentine. Ndiyo mota yacho. Red. Jatiwere. Oh. Mutsanga. Unozoti kumandika ndizvo zvesenda kutonga mutsanga. Oh. Paparijo, manitengera mota. This is the baddest combination yakapenge. Paipa ndinomborowa content yemakapo content nechichi ndofana kumboinclude vari two. And futi speaking of nyaya idzodzo dzerudo nechichi, pane rimwe futi skit ravo rakandinakidza. Minoti comic elder aichiite here kana kuti aite sei aichiita nemusikana uyu vakaroira makaita kunge mupakiri vachidya maice cream. Saka izvezvi timboita spice up the video by playing the video iri rakaitwa nacomic elder. Toda mboti mumboseka mbichana, mumboona zvidobidobi. Ngatimboona tese. Komana vanhu vanengatengera munhu maice cream dzakawanzwa soda. Imimi so zvakaoma. Saka shumba amusimanyanya kugara kumwiri. Zvinoda kubvunzwa munhu unza amusimanyanya kugara ruru. Aiwa tikuti hatisuzoda problem yaye last time ka. Zvinozo. Mairijo, mupenga wari wadiki ungatedzeremo. Ndiyo ka. Zvitawo. Uzina ndingwadira padiki je. Ngotara nawo zvishoma. Hello. Mairijo zvirise. Aiwa, kontara kwakwidza izwa rinobvunza muri kuperi kwete ndichanzi ndopedza 5 days nsiko kumba. Manje unodedzera ndine kasafoni balada betiti na wakuru wakuru. Wakuru wakuru kuti aseka ndakuza ndikuenda kusummit. Titori kusummit izvezvi. Aiwa, ukazotaura uchitaurira pauro Mairijo manje uchange ndiri mwana wako ndono asingafariri izvo. Ndanetsa pakuti ase. Ndiri kusummit, tona wamwe wakuru wakuru wakatowanda. Yeah, manyatsozvoona kuti baddest combination. Tochipinda ipapo futi comic elder akaofiwa ninonzi Pacific 24-hour hospital kuti auye kuzorapwa mahara for 10 years guys, a decade. Isn't it true? 10 years ndo decade ranjanyatsoziva. But akaofiwa 10 years kurapwa mahara. Akanzi comic elder unouya nevabereki vako tokupa medical care mahara.
from mushonga inenge chikurapa nekudidi zvese zvinoitwa kuhospital kwanzi topei mahara. But speaking of giving and philanthropy, mufana waSewicknel futi akabva atorawo futi matsimba akambopa comic elder setapuwa zvinhu zvese izvo. Mufana wacomic elder waSewicknel akambopa comic elder Aqua, Toyota Aqua, apuwa Aqua kudaro futi ndo zvakazoita pave way muzvinhu zvihombe zvaakapiwa, which is a Raptor yakaona hii ndanda kutoti Rapture Raptor yakaoma because Raptor guys, it cost like something from 70,000 zvichikwira. Chitori chimba kugara muRaptor zvakafanira kuti magara mumba. Raptor yakaita accident, imba yatopwanyika because Raptor inodhura guys. Akapuwa apa pakapenga apa. Ndinenge ndakanganisa vekutaura. Raptor yakapuwa naPresident of Zimbabwe, His Excellency Idi Mnangagwa, #1 song yana passion java here mwana wese ya munyeso unoti comic elder akakombererwa. But pane vamwe vanhu futi vanga padhuze nekutomudhisa kuti comic elder zvapuwa Raptor achagonere kuisa fuel nekuisevhisa because mari anogona kuishandisa kutenga imba nekudidi. Alright, Kroko Motors yakaoffer futi free service kuna comic elder for 2 years. 2 years kwanza unenge uchingoyo uchisevhisa mota yako, chero vhiri rakaponja, chero zvese oil inenge ichidiwa mukati memota tinokupa zvese. Akanzi huya neKroko Motors comic elder for 2 years. On top of that, comic elder futi akapuwa 10,000 US by President of Zimbabwe, His Excellency Idi Mnangagwa. Apuwa akanzi 10,000 ndefiwo mfana wangu. Tamba wakadai so, bata wakadai. Saka guys, kavari kuona pana Hasta TV, thank you so much for watching. Ndokutenda imese, mozota isinyore kuona long video. It means a lot. Ndonyaso kutenda imese. And Hasta TV inokutenda ipa munojusa bando mchiona. Saka musakangana subscribe wasina subscribe. And nyore mu comment section zvamuri kuda, isu tino reply ma comments yese. Adios. Hasta TV ndofunga iwe pando chisa pando ndofunga